Ingoti kumuna aripajiko newe waita zakanaka wauya kuna Mwari. Makorokoto ono kuwa pano. Musita la Jesu, haleluya. Yes, regaiti jufuri na mberi nenguwa ino. Regaiti kumbire vate mbobawu ye vaso tishumira ne one song. Kaufambewa uye pakati pedu. Tiwa rovere moko wachuya, tiwa rovere moko wachuya. Mwari wachitindira zakanaka. Hallelujah. J? Yes. Oh. Oh. Why? Why? What do we have? Joy. There's joy in the name of Jesus. Thank you. Mukaveringa mushukura Mwari. Kune imwenya irimo inotaura pamusoro paJoshua. Joshua akati akomberedzwa nehondo zhinji. Anosvika paanonyengetera kuna Mwari kuti zuva, mwedzi nenguva zvimire kuti vavengi vaparari. Hallelujah. Ini ndine nyaya yandoda kuti nditi zovamira manero ano. Hallelujah. Tinga wana orara mo, wenye ni ne wana.
Joshua wahari misa zuba Chikanzi zuba mira Newe mbuwa mira Baba ngi waparare Shani nuna zipa tigeo Shanda funga zi tigeo Shanda runga zi tigeo Shani nuna zipa tigeo Shani nuna Thank you. Baba, murumuna kanaka. God bless you. Muzitara Jesu, amen. Manero ano nukasika regaendi fare wafundisi watupakari pedu. Pastor Chimbuganda, all the way from Norton. Thank you so much, my man. God bless you. Regaendi mfare murumemure fumshubu dizoga. God bless you so much, Pastor Mbona. Watupakari pedu, God bless you. Marekute ngabideja kanaka. Nakutenda mwari nekutindi mwari wakanaka mstara Jesu, hallelujah. Regaiti farire Pastor Chiroi Simba vari pakati pedu all the way from Makande. Murume uyu wakanaka ndizvoka. Zvakanzi munhu waMwari ndinouya. Ndorwa nepakata. Takaona shasha yapindira. Thank you, God bless you. Ndinotenda mwari nebasa guru rikuitika paMakande. Kune minana yatiri kunzwa iri kuitika Mwari ari kuita. Ikamera iri kushaika zvayo but kuMakande iri kuita zvizvikuru. Ndiri kunzwisisa vachindiudza kumuka kwevakafa. Kwete wani. Mwari ari kusimudza vanhu vanga vane makore vasingafambe. Zviri kuitika hazvo pakati pesango ndeDavid ari kumafuro. Asi paanouya kunoonekwa. Mwari unozviratidza chete. God bless you. Mwari kudengaramba achidada kutenda Mwari wamasimba ose manero ano. Titende Mwari Pastor Denga vari pakati pedu pamwe chena mai. Regai fare muranda waMwari chibaba chemavhesi ndizvoka. Ndautenda Mwari manero ano vari pakati pedu zvekare. Manero ano Mwari watiitira tsitsi, watiitira ngoni dzake, nyasha dzake dziri pakati pedu. We have Bishop Chishanu in our midst. All the way from Harare. I promise you. Benga risimbi dzaro. Mwari wakatendeka. Muzita raJesu, hallelujah. Pastor Osana, God bless you. Pastor Fororindo, all the way from Chinoi. Mwari kutenga kuitire zvakanaka. Komborerwai. Ndakutenda Mwari vaimbi. Mwari kutenga kuitire zvakanaka. Ndane mazuva maviri. Ndisiri kufarira vakomana vesaunda. Vanhu vakanaka kutaura chokwadi.
Sound iri panapa mukaka. Kana pari pazime tsivo inenge chizvukupi nyama. Vakomana vari kuita zvakanaka regai taumbirire maoko. Sei ndazosimba kugore sai. Ndafonerwa nemunhu ari kuchirundu. Achindoudza kuti sound ndiri kuinzwa kuchirundu. So mara kuti ngakuita zvakanaka. Zvichireva kuti mamhepo esari pakadaro. Isekwende ega ega. Mare kudenga uyaramba achidaro. Minister Praise Kuvhaya, thank you. God bless you pamwechete nemudzimai wako ndizvoka. Ndakutenda Mwari wamasimba ose. Ingondifarira hama iri pedyo newe muti uri munhu akanaka iwewe. Muudze kuti uri munhu akanaka iwewe. Muudze kuti uri munhu akanaka zvokuti. Haleluya. Kune vagadzirire kunzwa shoko manerano. Vari kuti ngazvichiitika panzvimbo inoyi. Vana baba nana mai iyo inonzi Apostolic Faith Mission in Zimbabwe. Inotungamirirwa navachiyamwa. Kana iri Zimbabwe yese. Kuno kuprovinsi kuno. Kuna baba vanonzi baba danda. Pana baba central pana. Pana mfundisi Jehosa ina mai. Ndava ndikugamuchira mudzimai wangu manheru ano ambouyawo pano. Our media guru, Pastor Judah Danda, all the way from Bulawayo. Regarding the Mari, we must embrace. Regarding the Nyasha, the Mari, the Zuruwa news, Abuti. Live streaming, Changa Changa Putika. Rushinji, Wangaraka Zara, by my side. Regarding the Mari, Abuti. Evangeli rikusvika nzvimbo dzakawanda. Vazhinji vari kuzotendeuka kubudikidza necrusade ino. Vari kudenga kuita zvakanaka all over the world. God bless you. Welcome you. Vari kudenga kuita zvakanaka Pastor Judah Danda. God bless you so much. Uri munhu akanaka. What a humble man. Vari kudenga ramba achidaro Mr. Jesu. Hallelujah. Minister Praise Kuvhaya. Just a peace. Tibvita chibvondora manheru anaya. Tibvita. You are looking spandamagorious. No shungu jange kakuti chirungu ishona ameno. Regani gamshire genga rangura vanepa nyanyana. Nasi ndila ugamchire special mission kuna baba mpungu. That's my name. Shana bosha, thank you so much for coming. Nautenda mwari, mwaruku denga kutia shanganaka. Wakaona wano oba kuserugo. Kuinga ifangeri mwaruku denga kutire nyasha zakawanda. Thank you. Ingosumu za goma mfanoami. Hallelujah! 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 If I'm a Pakunana, I don't want to know what you shall say. Passage, you know, which color I am a bassa. That it is what you are looking spider magoriously. Mm-hmm.
Sorry.
sakambo ikakara. Ndinokarova zvokuti. Ndokarova. Rimwera mazuva ndavenge vakaguwano. Vanike muke mukadzi nevana vose vakafa. Kumunda mari. Tenda mwari manero ano mustara Jesu. Hallelujah. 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 Tino simudza maoko. Itai zvamunoda nesu. Tatira taurai. Zvizviri nezimba.